ane girlfriend mumbamangu pamubhedha. Ndasvika pandanorwisa girlfriend remurume. Ndapedza kurwisa girlfriend remurume wangu. Murume wangu ndopakabata bhandi ruoko. Apedza kundirova bhandi ndamba kwenyu. Ndopandakazodzokera nasekuru. Asekuru pasvika patitaure nyaya dzenyu dzamawandisana ndaona muzukuru wangu achiita sei achiuya. Tasvika tagadziriswa nasekuru. Sati tagadziriswa ichisvika mumba. Ndaenda kodedza nasekuru kuti tigadziriswa naye. Ndakasvika mumba pamubhedha pangu. Matauro yangu andoshandisa ini pamubhedha. Akashandiswa nababa girlfriend rao. Ndopandakatora tauro ringi ndaenda kuno munina wake newamunina wake. Pamini matauro yangu achiji. Tauro radzoti rakashandiswa keramuguru. Rege ndinobvunza mukoma wangu ndovhunza kuti kochi noti ina anopasa kumubvunza. Ndakanobvunza pamukoma. Pamunobva ndamukoma wake wasvika pamukoma kulese kuti zvakati zvakanzi zveshuwa. Tauro ndakadira ndakashandisa nokuti pamwe ndakati kana iye achiramba kuti achishandisa tauro rangu nemunhu wake. Pamwe ndichaitawo zvachienda patauro akaramba mwana wangu akamupa share samunati kumangarira chi kumangarira bana kuti akaramba mwana wangu akamupa share ndakakuwa kukuru yarume saka aisiya kumukadzi baya maninga usese musiringa mama akachibvunza zvetobvunza chikaudza right taura chinhu zvakaitika wanzo here shamwari anzo kandipashere novata uchandida ndizvo urikumbera kana kuti kutura nini mukadzi anokupa shere mukadzi anomupa shere mukadzi akabuda pamba nindiri kubasa mushure maunge isusu ndambomubvunza kuti kweyo uri kubuda pamba sisinaudza kuti nandiri kuharare nandiri pagogo sei ndobva atiwa undiudzire zvinhu kausipa bwavo pandikaenda kubasa ini ndobva abuda paye saka aenda kudaro inini anhu akuzenge ndamuteera ndakangoenda kubasa ndasodhumana naye kushamba nditobvobasa kusvikira naye ari mubvawo nowabiyakewo mubvawo indaishanda pamagogo nowabiyangu bondande kubvawo tiende kubvawo kutombonotandara zvetosodzova kubasa tasvika kwekweni ndakatotekagara ndokandamuona ari mubvawo akatori wakashotika ndikidika misviko ndikahembe kangangobvara ndiri kusina chinhu ndobva ndaudza wabiyangu ngati mukuona munhu mukadzi wangu kushanda vanoti kubasa ndinotera mukadzi wangu nemukadzi wangu uyu atori mubvawo kushamba ndobva ndadzokera kubasa ndachandikatarana ndadzokera kubasa ndadzoka kuti day 2 ndikwekweni tadzokera patiri kubasa ngaite imamai matinorapiwa basa nomurume wenyu iri ku chene namakapuwa nomurume kuti amuchadiwa ndoripi pamba nandozere zviri ndakapfiwa chiteni ndikaenda kubasekuru wangu asekuru wangu bva wadzokera kumba kwavo neshere ukanzi chiteni ndaiona zvawaende kumba kwavo vakuuya vakuda zvinhu zvakupinye kutumba vawawe nemamoni akasiyana. saka iwe shamwari mukadzi paakaenda ukateere kupa kwatezva kuti mukadzi wangu ati ini mukadzi wangu paakaenda ana kuteera kumba kwavo ndakatega nezi sezvo paakabuda akati ngatobuda nemari yacho anga akabuda ndiri mumba asina ana chinhu ndakachega ndiende kubasa ndakashanda ndobva ndateera kumba kwavo ndiri kubasa kwekweni abva ndandinowabi yangu wakareba zvakadii kunogara mudzimai wako newe indogara kuchipori iye anogara padhemu pamuchenje panoda mari kubva pachipori kuenda padhemu apade mari but ini zvinhu zvikangondiremera ngoti ini ndingosumuka ndichase chakakosha chii kutanga kuteera mukadzi kuti umuzive kuti ari panzvimbo
ubva wazodzorera zvako kupinda kubasa. Ipapo manje kuti ali panzvimbo inini handii kuti asvika ndazviziva nokuti ndataura ini Usimuprofita kana. aiwa ndafonera natsano tonditi mhuri yenyu asvika Mangwana tsano vafuma vachikutaura kuti aiwa zvamaitaura zvona handombovaona. ipapo ndoka ndikapota ndikapota tege ndiende kubasa ndishande ndiwanika mari kuti ndigone kusvika kumba ndiwateera ndiri kubasa kwekwe ndikabva ndatege wabiyangu wabva nditi handiwe tombonotandara Bhawa kuenda kunete kunozorodza chii? hapana chandaizorodza but wabiyangu Wakafunga iwe kuti mastress anoperera kubhawa. Uyu ndobva afunga kuti mastress anoperera kuiti? Bhawa, mese ndobva manodhumana kubhawa. Handozvona? Wazviona zvazvinoita? Uye kuti hakuna chinhu chakakosha pasi pano chinokuda mukadzi. Hawaimbokuona kuenda kunoshanda mwanangu, iwe waona mukadzi wakasina kupfeka chitamba mubhawa, obva watodzirege ndotanga ndashanda, ndozouya ndoenda kunana baba naamai. Hakuna chinhu chinochinjanwa pasi pano chinonzi mukadzi tekachinja neheri but mukadzi achinjani. Wakazomweyo kugadzika pai uchiona mukadzi wakashitamba mubhawa uchikaoenda kubasa usina kuenda kuva kwabereki vake. pamusoro inini chikazondipa kuti ndidaro kuti ndiende kubasa ndichitadza kumutaudza ari mubhawa inyaya yekuti isisu ana baba wacho akambenge watotigadzika dare tiri pamba baba naasekuru hanzvadzi amai vomukadzi wangu ini nemwana wavo nababa vakatotaura vakati inini mwana wangu ndamukundika ane nharo ndakatora atete vanonzi amai mavhura wakati ndamukundika ane nharo ndikatora vamwe kuchioro vanonzi amai merodi wakati ndamukundika ane nharo iwo wakazobuda pamba vachitaura kuti iweyo zvinenge zvanetsa musauimba kwangu mwana wacho ngarege kuuya ngazive kukuenda Iwakonani wokusha kwako wakwenda nomabasai. Ukuba kwako iwe wakwere, atete wakwere, munyingina wakwere, muchigara dare. patingagara dareri baba wangu wangu aripo baba futi wandiberekera mukadzi wangu waripo naasekuru hanzvadzi yamai vomukadzi wangu wanga waripo nakavhunda muroora wenyu asumuka imini mama anza awanikwa ari mubhawa handizvozvo ndo zvakaita mwana murume wenyu ari kuti akakuona mubhawa mukapfeka kashoti ndizvo here? Aiwa, pindura mubvunzo wada kubvunza. Alright. Number 2. Ava vari kurizotezvara vakazi vachitongana nyaya yenu muchitaura mese ichokwadi nani makaona muri painamai vakachiti kudii nyaya yekanisa ndeyekuti ini ndakabata murume wangu ane girlfriend mumba mangu pamubhedha ndabva ndasvika pandanorwisa girlfriend remurume ndapedza kurwisa girlfriend remurume wangu ndopakabata bhandi roko apedza kundirova bhandi ndamba kwenyu ndopa ndakazokudzokera naasekuru asekuru pasvika kubva titaure nyaya dzenyu dzamakanisana ndaona muzukuru wangu achita se achiuya tasvika tagadziriswa nasekuru sati tagadziriswa ichisvika mumba ndaenda kodedza nasekuru kuti tigadziriswa naye ndakasvika mumba pamubhedha pangu matauro yangu andoshandisa ini pamubhedha akashandiswa nababavo negirlfriend ravo ndopa ndakatora tauro ririma ndaenda kuno munyina wake newamunyina wake pamini matauro yangu vachiji tauro radza kuti rakashandiswa kerameguru rege ndinobvunza mukoma wangu ndovabvunza kuti kochii nokuti ini anokwanisa kumubvunza ndakanobvunza pamukoma pamunobva ndamukoma wake wasvika pamukoma kunese kuti zvakati zvakanzi zveshuma tauro ndakadira ndakashandisa nokuti pamini ndakati kana iye achiramba kuti achishandisa tauro rangu nemunhu wake ndichaitawo zvandienda patauro kubva vaenda pasvika vanzi iwe mini chiwo $20 chienda unokumbira regero namaiguru wako unondikumbira regero pandipe tauriro ndiite se ndipise ishwaba muna wakani $20 wasvika vanhu vapatauro uyu achibva apiwa tauro nabamuni achibva apisa abvadira tauro petuno tase vapisa apedza kupisa tauro riri ndopa akakwira mumota bvaya kunokushamba achitaka kutenga petuno noti taita zvekutenga koti taita zvekusvika vanhu makeka nonje ndingendotenga petuno shamba ndikudzoka iri friday iya haana kudzoka bomba abva adzoka yasaturday kuma3 achisvika saturday kuma3 yekwekwe akabva asvika bva anditi vandati kweme marara kana kufona kana kudzoka kuna mutundokuti andaenda kwachakuona ndakati kwamatadza nekufona andisuzokwanisa kudzoka ndazvarara chibanguru nzangundibvunze izvozvo nekuti autisirikudzi wangu panapa ndakati kunoda sei paizvozvo inini panapa ndisitorina kana mafeelings endeni kana kuti ndisime ndigara nayo panapa pedza nguva vandatenda vandanokudza baba ndikati mwana nyanditi
kudashi kumba muno enda kumba neusiku unozvikana baba adaidziwa zvanzi uye kuti mukadzi buda mumba uende kumba neusiku uno anoenda kuti atesvara mukadzi ngaagare pamba kana kuri kuenda kwakutoto aende anoenda kwakaita sekachena ndobva ndarara zvoshuwa usiku ndichimuka mangwana makuseni apa mundira konyaya yakasvika nziyo pana vanenge tandichakuda shereni iri ndopaakanoitambidza dhora iri ndakanzi shereni iri ndakunchi vabereki wavo ndapiwa shereni ndakasumuka ini ndakaenda kuna sekondasvova ndakasikura ini ndapiwa shereni iri nemurume ati haachandida nepamusana pekuti wakarore girlfriend rangu girlfriend rakwara wairondora ndidaite se ndora ndakuda kuroora kana sekuru hapana chakashata ndidzokera kuna baba wake naiye ndinobvunza kuti shuwa here wapiwa shereni ndofunga sekuru wangu akasimuka bwawaenda kuna iye nababa wacho vasvika ndakanzi ndaona muzukuru wangu achienda shereni mamupa here shereni uye akadero anena sekuru wadzokwa kundizokati iye adero shereni ndamuita se ndamuda muzukuru wangu achienda se handichamuda waakarowa yendo ndaite se kuroora ndisho ndakasumuka ndakaya kumba kwangu nawabereki ndakapa wabereki shereni ndabereki ndapiwa shereni wabereki wakanditi gara ndichaona kuteera kwani ndofunga ndakagara mumba kwabereki wangu 7 months murume wangu hana kunge aita se ateera asina kuteera kudaro pasina 2 weeks ndakanzoti munhu wandakarowa uye ndanzoti amutora akugara naye mumba mangu mandaigara mune zvinhu zvangu zvese kubva hembe dzangu nokuti ndakangobuda ndakapfeka dzandinadzo pamiri hembe dzangu propati yangu yese zvese ndozvoshandisa mukadzi wake vari kugara naye izvezvizvi ndosaka ndazosvika pakuya chizvinhu nomukadzi here zvatarwa nadzimai wazvinzwa here mukadzi ndakaroora iwewe zvawakaona mukadzi wako mumba wako wakaendotaurira ndakaudza munhu akaita dombo wangu chenda kumba kwavo ndati ndozvandaonawo ari kupi dombo wako wakamona mumba waripo mama kurova infact ndokwakutogara bo ndamona dzinenge 5 times kurova ndokupi kushamba ndizvozvera panoano pamusoro baba vangu ari bonibati vakandambara makurova baba vakasangana nemina wangu wadzanai handiti kumashops zvakanzi amainini sisi wenyu wakuru ndokunzi sisi vari kumba kwamukoma kuti para ndokunzi oyi nhamba dzangu dziwanyorera mina wangu nhamba pakapepa kana vasvika upe sisi wako nhamba idzi ndikuda kutaura nawo ndoda kuvapa mari yekuti vatengere mwana chikafu ndokubva ndabva waya mainibva ndipa nhamba dziri shova nhamba dzi ndakadzifona wabva wadaira foni zvakanzi ini ndaanda kutodzokera kumba ndakumacyprus ndokandava saka regai nditene ndidzoke ikoko kaya neshamwari yavo inonzi olive bva wasvika kanzi ndauya apa kuya kwaakaita panga ndima masimusi wa 24 December vakauya achitaura nyini pamba nenguva yadima rambazi pamba nenguva 7 months zvodzanzana kuzouya musi wa 24 December vasvika zvakanzi $40 ndinonotsvagira mwana makapirana papi papi pamashops vakanipira mari ekupi pamashops ekutipapane makurorofara panzi pamakuroro panozipatipa pashopi pamberi pafandi pakaona ndakamira ipapa panditambidza $40 aitambidza $40 ndo pandikaenda panzadzi yangu kushamba murume asiebva chiri padaro vakamaroti nokakaritsawo hauna mukadzi kumberi nemba ndomubvunzo wangu mukadzi ndakazoroora wakazoroora amai makaroorwa ine handisati ndaroora saka muchi makamirira handisikumirira tene pamusoro kuti baba vandigara nawo handiti taishanda zvemainjini chitenga chuka ndofunga takashanda mari yedu tatatenga mota pangu yedu 2 tatenga mota pangu yedu 2 tabva tatanga tata zvekutenga goridhe tatanga ta zvekutenga goridhe mari yandakasiya haimuchi makamumirira here maamudare muno machitichiyama murume ndinozomuda sei iye makapuwa shireni kanyanzi vakapuwa kupura vakaramba ndazvinzwa zvapera kanyaya iwe mukadzi uchimuda here pamusoro ndanoorapa mukadzi asi mukadzi ndiye akatobuda ega pamba uchikuda mukadzi here hai ndiri kumuda pakundiremera nokuti ndakamuwana hausupinda mubvunzo wangu ungoro kwete ivi mapo washere riri kuti
kasi wausuzukisa shere nderani Shere nanda kuti. auona umba Iye akatobuda zvinana shere nakatotakurenga mari. alright amai shere nanzi ndakupai hazvina kuipa ava ari kuseri kwako ndiana alright iwe wauya nani Ndiana baba. ngavauya takutangisa mudare munotongobata nyaya isizvo mumwe munhu akazobvunzonzo wakadai so wakawandei hauna ndozvaari kuita iwe shamai chitaura nyaya yako baba waripo baba muroora nyaya yapo washiriri taurai chokwadi bhosi takutongopedza nemasipotsi acho imi muroora wenyaya ibva pamba makaziva kuti apo washere ndahana saka anopengera muri baba taurai muri nematombere eitaurai zvakakwana takutonga nyaya uyu asumuka mukugara naye mamunzwisira angu vanenge vatogara kuziva padhuze handiti auya ati baba ndapuwa shereni ndarambwa shereni anopuwa here anenge apuwa saka titoti munzwisise baba hapana mwana wavo asina kukosha kuno mumwena wako akakosherawo kuti mumba kwawo kuti ndikatobvunza kuti waya nani anoratidza dungwe imatera mwana wenyu saka ngatibate nyaya isizvo iyi uchiri kuda here mukadzi wako Mukadzi wangu pamusorera. Mukadzi wangu iti chamuda baba. Ayo iri ariramba isako mumwe chimudza shere nako rambe mukadzi hauna kumupa shere chimuramba zvipajekere Shere nanzi. hauna shere mukweretese ayo pfugama awashere tambira kaombera usaite mwoyo muiri wanzwa here mazoni usaite mwoyo muiri chimupa uchimudza chaumurambira kana uchida mukadzi wako ka taura hauchamuda Basira akandibatira njuno. chimupa shere pfugama maumudzi zvamurambira murambira taurisa Inini yakadiwadza ndekukuona imba. Number 2. Shanda mari kutere. Number 2. Makabuda iri makaenda kwamakaenda kuti munyeperedo mukuchipatara. Mukurapiwa mukayamisika mapepa kana mapirisi ekuratidza murapiwa. Kutakura mari yese kuti maenda kugonga. Number 3. Number 3. Nekufonewa mafoni pamba musingadairi mafoni. mai yamunopa baba wenyu kuvaudza marambiro taurisa ava zviri kunyorwa tambirai baba zvapera kaizvo amazoni zvapera iwe amazou tikabvisa kuti uroora mhasi asisiri muroora wenyu anenge ari chii mumushameni hatiti tambobvisa tausende kana muchimuona munomuona sana kazobaita chiminira ngachibatwe tichiziva chikochiburisai nokuti kuno kubasa nyika inorungwa nesu kuti mvura inayi taurai handizwa zvandabvunza kasi mairi aitwa namazondi kemboswa kutsigira zvokubvunza nezvekutaura zvakadzirikanzwa uyu mukuwasha wangu ini mazoa akarora hanzvadzi yangu chaiyo chaiyo ndinatozochemba kuti mwana wake akayakuzoneka mwana wavo inyaya dzimwewo dziri kwezi
Uyu mazoe chichi. Mkwasha wangu. Sana baadhi yangu zaidi. Kwa uyu. Mwana wangu. Ha? Saka muda kugadzira imba kuti isimbe ipo pane chimira. Ai. Tazinzwa. Unobvuma kuti pane chimina here yamazoe. Asha. Avakura murorapo here shereni semataurora zviri kuitwa pane chimina here semataurora zviri kuitwa vaisire mombe nembudzi inobva kumba kwana mazoe isho yakuna mama chimina hachinegotiato chimina hachinegotiato ichanaka ka chokuti imi mukuwirirana zvisho kuti chimina ndozvachikanakira hachitinetse kutsvaga izve pasi hazvitsvaga isati tsvaga zvepasi zvinongouya mawirira zvaita ndosaka zvakanetsa pakurambana kwevana iwe mazira ako iwe magara mumba menyu ndiani wako saka chii chenyu achitsvaga orit amazuva vanhu varambana ndikudzivisa kuti panobva pada kuzoita samuno kuti ngatigova nemidziyo nokuti vana vangu vasenza vese vana vanga nomurume nomudziyo yakadii makagara makuru mangarimwe 4 years. Nokwira dai. Shauri kama sharing property. Ani mozvinzwa mwatenga mesa. Unoziziva nditi. Ende tingapedze nguva. Isamu ndinozopinda next time. Amara kusita nhasi wait. Because tinongopinda futi mwana amai nemwana. Ngatiremekeze ukama. Andinozvo. Chena mazuva unosaina zvapera maramba nazvipamutemo usasaita zvokufungidzira aimirika yenyu saina ava ndavanosaina chimuka yenyu yatopera amazoa ibva masumuka musapembedzere ngozi nenopedza mai enda munosaina mombe yedu yechimina Kaya pamaso. Imboenda itozotaura